Tineme nyaya futi zvikare yakatuwira kuno kuti tisatawirwa neiye uya kuzvipisa pakatanga anonzi Masiwa Kasiroro akatema mukadzi wake matema anodarika kuita 7 musoro pakati pemakumbo musana maoko usiku kuma 2 zeusiku 1 to 2 zeusiku mukomana wemurume uyu akangoroora mudzimai wake auya mudzimai wake ari mushandi wavamwe mistress pachikoro pedu panyamande primary school ndobva adanana naye zvake ndobva azonoroora mukadzi wake anga ari wekwamutoko vakagara kwamakore anosvika 20 years vari vose vachirima magadheni atinorima emadomasi kuno kuti tive horticulture madomasi muriwo achitenga mombe dzavo kusvikira musha wamira akazongotangawo kuchivo vamwe akadzi ndobva aita girlfriend obva atanga kusima mukadzi wake ane pamuviri pane 2 months akata nhumba isi yangu mazuva tapesana mhene kunetsana kwacho ndokuramba wongomutsikirira mukadzi iye kusvikira yazonzi tamuti auya kudare tamuti isusu haugone kuramba mudzimai wako nekuti wakaroora uyezve mune musha chitenda kwana atete muno kurukura nhawenyu nana sekuru atete vemudzimai vakakwira bhazi vakaenda kwamutoko asi akafuma achitiza audzwa kunzi tozoita nyaya yakusenta ungana asi izvo zvichimborara imbamo akabva atina 4 AM achibva angobuda asina kusunga bhandi asina kupfeka juzi kunga ari kuenda kutoireti ndobva aenda kubhazi ndobva aenda akabva angonoti uwete kuepwetu akazoya after 2 years vanhu vasambotarisira kuti anouya akazo pinda mupamba vakaona baba vasvika saka mukadzi uyu akabva anoripota kwemukoma wake vamukuru wake akati ndozvaita baba Felix vauya ainzi mwana wavo kutanga ainzi Felix vangana vana 4 ndobva vave vauya ndokutaura naye iye akati ndadzoka pamusha pangu handirambidzwe kudzoka akabva haana kurara hanzi akarara akagara mudining haana kupinda mubedroom zvinositwa zvokurara kana vamwe vaakurara asi akazoti kwaakusende ndobva adzokera kuepwepo raasvondo rinoteera racho akazongodzoka kuma12 o'clock zeusiku pasina amuona akazokoburitsa vana anga akarara mumba imomo namai vavo akati pindai mune imwe rumu akasunga dhoo newaya akatanga kutema mukadzi iye akamusunga sekuti akatadza kuridza mhere akamutema tema akabva matema anodarika 7 pakati pemakumbo maoko musoro ndo akanyanya futi nepakati pemakumbo akatema tema munhu iyeye achibva aenda saka vana ndovakazoridza mhere vakazogwejenura dhoo vakazobuda vakati vachinopinda mubhedhurumu vaona amai vakaona kutsvedza awira muropa rega rega atsvedza awira muropa rega rega mai muri murima kwaakuzonomutsana baba mukuru nanani vakazoya vakaona munhu aparara ari kungofemera kure kure sepamba paive nemotokari vakabva vatora motokari yemukoma wacho ndobva vamhanya naye kwamakumbe kuhospital vakasvika vakanzi anotoda drip anotoda chii kuno hakuna magetsi mhanyai kupara nenyatwa vachimhanya kupara nenyatwa akabva afira munzira saka ndochimwe chiitiko chatakasangana nacho kuno futi zvikare
Kwandoro village chief chinamhura tipapo sabu iye zvino nhau yamira panonzi nhumbi dzemufi hatisati dzagovewa zvakamira sei pa zvazvakaita nezvekuti vachifa munhu aiswa kumochari kuenda bedzi kuti vanozivisa vabereki vemufi kuti mwana wenyu kuno kwaafa zvakanetsa nokuti vaitotyowo vaitonziwo toda kukuurayawo futi ikoko saka vakatozotanga vaenda nekupolisi ndokuzoenda kwachief chief ndokuzodeedzwa sabhuku wacho ndokuzotanga kugara nasabhuku pasi sabhuku ndokuzoenda kune mhuri yacho ndokuzotanga kuwana vaviri vatatu vanonzwisisawo kuti regai timbononzwa kusvikira vazo kwakapera svondo mbiri kusvikira vazowirirana kunzi ngapa kuti tisimuke tizouya kuzoviga hama yedu toda mombe 18 1 ndeye muriwo idzi dzimwe 17 ndedzekuuraya kwavakakuripa dzaa dzasanganiswa nedzekunzi kupedzisa kuroora sekuti anga asina kumbobvisa mombe kana 1 anga akangoendesa keshi chete saka vakabva vati bvisai zvakatora futi imwe wiki mombe idzodzo dzichitsvagwa dzisati dzawanikwa panenge pasina mari vakatozosvika paku ita zvekuzobatsirwawo nevaibatsirawo ivo vachitengesawo mamwe mayadha acho magadheni avo kuti ari kuridawo kana une mari tipo ndokubva vazowana mari nerori yavakanga vainayo yavakatakurisa yavemukoma wacho vakaitengesa futi ndokubva vazowana mari ndokuwana mombe dzakakwana kuita 8 paidiwa futi mari futi yakawanda keshe yekuti zvinorehwa nevaroora natezvara nani yakatosvika kuma 4000 futi yaidiwa keshi yakashanda kusanganisira neyekuti bhodhi zvese bhokisi nechikafu vakara vanhu ivava vachisvika vakaramba kana kubikirwa zvekudya nevamwe vaitove nechoto chavo vasiri mudzimba idzodzo ropa chairo rakaripiswa rakanetsa kuti rigozotsvairwa rigovigwa zvokuti haa mukadzi iye akavigwa zvakasiririsa munhu wese zvekuti waiti coffin up wobva waona mabhaketi eropa futi apa wobva waona mahembe nemagumbeze futi zveropa apa zvakafushirwa nemunhu mumwe chete iyeye panguva imwe chete saka ichocho chimwe yatinoti gender domestic violence yanyanya kuno vanhu havachaterera mitemo yedu yechivanhu havachaterera kutya mapurisa akungopara mhosva wangueri kana iye azoti ndichatiza kana kuti ndinozviurayawo ende iye akazobatwa mushure memazuva mana ndopaakazobatwa chitunha chisati paakauraya chitunha chisati chatorwa akabva abatwa akabatwa nenzira yakangoreruka reruka yekuti akaenda kun'anga achida kunoshandirwa kuti aagone kutiza aende kumozambique n'anga yaye ikati ndiudze chokwadi nanga yaye ikabva yaenda pakona ikabva yafonera purisi abva asosungwa ipapo saka izvozvi zvaari tori kurimandi ndokwaari asati atongwa zvaane 6 months zvaitika izvi iyi yekuzvipisa kwenguwacha ndeyechipiri tiri pane saka zvitumba zvingoriko hasati zvagova svika mombe dzedza kwana pasendinzi kudiwa hongu vakabva vati isusu zvamabvisa hafu yemombe idzi musina kupedza hatichataura zvenhumbi taakutaura zvekungoti munhu tafusira wedu tafusira asi kana maakuda zvenhumbi unganzai zvese motera kwamutoko totanga patsva mopedzisa kuroora danga nekuti dzakasara ndozveroora kunzi danga rakanga ranzi mombe 8 zvese hazvisati zvabviswa saka zvakanzi motera saka mari yakanga sevanhu vakanga vashushikana kuti vawanewo zvakaidiwa izvozvo kuti vavige vakabva vaita zero izvozvo vari kutotangisa kushanda hapana ari kumboti awane zvakati dzviki nekuti mhuriwo zvekare wacho mukoma ndiye akuchengeta mhuri yacho futi saka vakamukomanda kuchengeta vana vakasiyiwa vangani zvevaviri i4 vakasiyiwa vese ari kunoku zvavo wani akazotorwa nemunin'ina wemudzimai nekuti ndiye aiveka diki diki anzi ari kugoromonzuko ndokwaakaroorwa iye munin'ina wemudzimai asi nhumbi hasati dzagovewa chibahwe chaicho zvakaitika muri muna namarchi muna august chibahwe chacho akanga ari mamufiye chiri mumba nhembe dzake zvese zvakalodwa muone rumu imaakafira imomo
zvakangosungwa zvakangodaro zviri ma hapana akambobata kubva musi wavigwa munhu hapana atadzokera pamba ipapo pamabata padongo hongu ingozi chaiyo yakatooma iyoyo yekuti haa humbo unoshaya kuziva kuti unotarisa pa